vanhu vaya vatotanga kubudisa ma-true colors avo. Nhasi ndiri kusangana nemukomana anoitwa Taura kundishaya uyo weyouth yeZanuPf ari kutaura kuti I preciously had the opportunity to thank my mother for the pain she caused me with her thoughts by allowing me to express my thoughts. Today, I'm a national leader. If they had left me to walk with my thoughts, I would have been a national disaster. My brother, Elson Kanzo Kundishaya, said, if we wanted to be hit, he said, sorry, and I said, I'm sorry. Today, I'm in a league, isn't sorry, and we have no sorry, we are ruling. Vakubudisa ma-true colors avo. Before election, mashoko akadai anga asingabude. Ike zvinezvi mashoko akubuda. Why? Because vatarisana nezvinhu zvakawanda. Election rakapera but kune ma-threats ari kungobuda evanhu vari kuti toda kudemonstrate, toda kuzviona muri kuti sadhaki roda kuuya kupi, toda kuzvidira jecha ndozvekutaura vanhu. Saka po yakubudawo manya kuti we are not sorry. Kunoko hatishandise sorry. Munongoziva vanhu vakawanda pakataurika zvinhu zvakawanda pachinzi tiri kugarira munhu wese imi mukutaura kuti muda kunodemonstrata chii chacho. Police enforcement, law enforcement order, chinchi zvinenge zvatozara mumastreets munosungwa makazvirega ndo zvinhu zvakandikirina ipapa ende vakomana veriot vacho vanenge vatoredi. Saka this guy atoti we are not sorry. Ameno guys munoonawo sei type yema leaders akadai so munoonawo sei avo vanototi we are not sorry.